nyaya yakaitika ndeyekuti vaigeza tese ini ndakapedza kugeza chete amachitaurira yaureti chipa amanyara vakaurisha mwana kana uchitaura ukatsanangura kusabatwa kwako Kaulizai, what are like is a sibling or I did right too. The same way. I look back at what better. Okay, go ahead. I went this one thing. Hey, so remember me about you saw that. I will get it. I can do it. You will come here. Togere kunoura natotipanya natotitsanangurira mabatiro akaita vanhu right ini mabatiro andakawaita ndeyekuti indakapedza kugeza andasiya madhamu angu achiri kugeza pandapinda mumba pandatotanga kutamba navo ndichiti maijeni muchabatiwa kuseri kokuinzwa ichinji kuti pfokopfoko wachitoti bajeni ndobatiwa nani apa ngachidongorera nepahwindo nichitoona munhu achifamba chiuya kusaidi kwanga wari pandanyepedzera kubuda panze nchidobatidza foji pandoona maijeni wakamira nemunhu pasaidi pavo pandati maijeni ko ndiani kwari apa apa mimugesa munombopfeka pandamhanyisa munhu weuyo anokwanisa kumubata pandatsoka kuna madhamu wangu pandavabvunza kuti ko ndiani wanga makamira naye wanditi mirai nditaure chokwadi munhu wanga ndakamira naye nditinashi pawaiwabvunza panga pana sekuru wangu kana maitino wanombouya yapamira mai nyaya yekutaurwa imaidzwa ndiyo itaura chii no shaman anatinasho angani kwamunogara vangana anatinasho saka zvapera enda yakuru nonya uyu mwana wangu ambotenda kuti ichokwadi torwa nemurume wangu kuti uyu ndinozivana naye ende uyu akazofembera sei kuzoagirezi vatitaurirana kuti uyu atizoti vanhu vari kugeza useri pemba rege ende kuseri pemba atizosimuka kunotaurira uyu kuti muri kunzi tabatwa nemi zvazvafamba sei nemufana wangu ndina ndavauya umamaozoti mwanyepa aiti usapanyekugumwe aitotototowane information seko kana aiti akauya vonga ndinzikisa akazova sei kuti mimi kugeza kuseri ambemalisa angambondudza chikubasa kuti osagezere kuna mazuva ngochiunira sakunogeza ongeza pai kumba ndozimuya aitaura sani papo ndopandauzi aitaura sei sababa wako here sabamine here muchitamba chiramo chirakanti aitaura semukomana wako wasakuramba naye odo une murume eta asi munondifamidzana naye saka chii chako munondifamidzanawo naye ipapo munhu usingafambidzani papaikudza mainstruction uma musingafambidzani fambidzani saka tinacho chii chako munonokufamidzanawo naye vachii chichi urumere
Chikomba chini. Chikomba. Chinachi. Mambo ramesa. Nyara chinachi mambo ramesa. Kamwe chete. Mama mongone mumo. Wairana bakasima ngosno kurapa. Ngosno kurapa kuronga sakuye. Sai pai maitana uyu na natinachi. Andiwa ito zvinhu ndikubirira kukabra. Mazanzi na mulimo wangu. Ndizo. Saka tinachi kwauri chinozve chii. Unozvei naye tinachi. Unozvei pakare. Ha? Unoti kudii? Ndaro kuchipeta wewe. Unoti kudii? Kana kwa unoti kudii Chikomba here. Chino nosai. Nasa kutamba kuzendo tsida makaseka munyara nasa kutamba achi uje chingero kutera kumba makasha discipline eno kutera kumba Urukumbira homa. esikuta imuni labu Vanhu vari muromo kana mamba apedza nyaya hapana anosumudza ruoko. Muri kuto abuse unodeisha manje vira nhasi kana achadzwa yapera yapera. ayo tamawandudzo zvokudai bvunzo mungano kwazvo zvakawatira zvishoma naibvunze mukomana anokuma kwana mbudzi ina dzaanokupa hapana problem unoti kudini mbudzi ina dzakanaka dzakwandirai miisire ina 4 mombe wana zvakachipa ikasikana ndikufara chinhu 1 chikomba chisi chako totochichaje muri kudai muri maoko chikumuda pani mazisako nane chihure mukati makore mangani 20 toda kuti ukure mwana wangu anditi siyana nazvo uda muri maoko chikumbire misha wakumbire roregerera kupo ndiani ngare muno munoitwa vantu vakakanganisira munhu tarisa chimovera vadaro musana uyu mwana uyu ndomurume wake unogara zvakazisi musha ngavaiti serious name kumbira regerere rwei makaitwa sei kutowaura chapamidza baba kubereke uyai baba kufunga baba kubereke unoereka mutube umba musadasi siyai izvi zvevanhu kana urimi vakatadza kuona makatadza siyai munhu siyai kumba unobhadhara rii aisati hapana revhisi hapana muchini nomukadzi here arikudi arikudhara rii unobhadhara rii shandemesa ndamboramisa ndakuramisa munowirirane munowirirane
Shamwira. Ani mkuru wangu, mkumbiro wangu ngotara chokwadi. Pari zvinozwa nchakwanisa. Nokuti munhu andaitomboudzawo yamwe masecret emumba mangu. Achitombondiudzawo maidea ekuti ndiite. But papawo Ndo nyaya dzeponda dzesecret munhu. Ndo advantage yamutorerwa iyo. Kudaonesa kupisa reconciliation. Aina ndikuti isawirirana. Boss basa rino madzimambo ndokuti kuwirirana iki. Ndo basa rangu ini. Kana wati ngomana wala ndikuirana ini mchatowirirana chite zvinonge zvigara mabushu. Kasi msatorana wakadzi kuti kumbana respect. Ndizvo. Waziwa pana. Ende moshinda mese kuti iwo uda mombe kudzwe kwawo. Iwo ndakabata chipere. Samutoshanda. Iwo turadza wako uta zvake okubhadhara futi. Wazvisa. First mombe dzokutanga within a month. Mumwe mwedzi wacho chipedza. Pana anozorora. Benda musana mba. Eshe ndayamba wewe. 2 months ndamba kubhadhara mombe 4. Mama shenda yekudeni. Peyamwe. Kanyereza.